su corazón. Mutati Ukuru Shashaye Rumba Energy Mutati Mutati Mutoni Energy Mutoni Energy Mutoni Energy Mutoni Shashaye Rumba Nerd here from Thank you. Lena Jakarta. Kutiko Munenzira Zakawanda
munema horo akawanda munori dzwalewe mabend asi hapana nzira andati ndaona yakapiwa zita remuimbi iyo vaimbi varivo vanoda kuti muwane mari yamunogona kushandisa mabasa amunoita nekutengesera vanhu nokunakisa vanhu ndoda kukumbira kwamuri meya veguta rekwekwe mameya ose kuti ndapota dzimwe dzenzira ngatiokei vana dhewa ngatiokei vana Simon Chimbete ngatiokei vana Chifas Mashakada ngatiokei vana baba Safiro Matsikatire vana Jordan Chataika ngavapiwe mazita emaguta ngavapiwe mazita enzira dziri mumaguta tigovayeuka zvisingaperi zvechipiri ndoda kukukumbirai kuti neuwandu hwamakaitawo kune vamwe vakadya mari yadhewa neumbavha mbavha idzodzo idzo ngadzize kuti tiri kuuya kwadziri tiri kudziziva mbavha idzo ndo dziri kutengesa macd dollar for two vachiita piracy toda kuti vanhu vakadaro ivava tikuyambirei toda kutenda zvikuru kumapurisa tiri kushanda navo tabata vakati kuti tabata michina yakati kuti hasati tazorora tichapinda mumaflea market tichapinda mumashops tichapinda kune anotengesa munzira wawanikwa wakatakurana necd rekubhena unodya izvozvo hatichada kuramba tichinzwa nyaya yepiracy neuwandu hwenyu mese tiyamurei kuramba kutengeserwa macd epiracy nokuti vamwe vacho vakashayisa dhewa mari pamusana paizvozvo ndodazve kuti muzive kuti dhewa ranga rave soja renyaya dzetsika dzechivanhu mwana akazvarwa kubva muhondo yechimurenga chakaunza rusununguko mukudaro imomo ndoda kutenda zvikurusa baba Robert Gabriel Mugabe vanove vakaita kuti tizvitonge muzuva ranhasi vaina vangomo nezanla nezipra forces vakaunza rusununguko nhasi taakutonga maguta taakutonga matunhu takatora ivhu takuda kutora mabhangi takuda kutora migodhi takuda kutora mafektori vaimbi chiimba idzimbo dzerusununguko ruzere vaimbi chiimba irumbo rokuti vanhu vawane upfumi tisawane upfumi huchienda kune vakawana mari kare upfumi huende kuruzhinji rwevanhu paine transparency munyaya yeindigenization neeconomic empowerment ndodazve kuti ndidzokorore pano kuti iko muimba nebasa guru basa rake guru nderekutinakidza nderekutidzidzisa nderekutipa hunhu mushina muhombe angari shasha panyaya iyoyo mushina muhombe aigona kuunganidza vakawanda nhasi akokorodza tese pano nezuro ndaandiri kwamutare vanhu vaichema mudzinzira ndapfuura kusendi nemumarondera vanhu vanga vachichema munzira ndapfuura muchegutu vanhu vanga vachichema dhewa munzira mumba nembo vanhu vakuchema dhewa kwamuri vekwekwe tinodada nemi vembizo todada nemi vemavheni todada nemi amai vachihera todada nemi zvino kwamuri madj eparedhio madj eparedhio toda kukumbirisisai kana maakutaura dzimbo dzinembwa nevaimbi vedu ava ndapota taurai mazita avo zvizere vanhu vazive kuti rumbo rwakaimbwa nangana musatiudze ngano dzevanhu vekuengland ngano dzechembere dzakazvarawo vana vadzo kuengland tisingazive ababa namai vadhewa baba namai vasulumani baba namai vamutukudzi toda kuziva history yavabereki vedu musuro ndakaona amai vamajaivha nakubhuruwai vachienda kunorapwa hapana munhu andakanzwa achinyora nezvazvo kana kuedza kuziva kuti iko akazvarwa papi tinoudzwa kuti muimbi wekuengland ane mwana
aruora ane muchato asiwedo akachata dino hamutaure wai muchina kutaura mepingirani musina kunze nemoyana navedwa naizvozvo ndoda kukumirisisai kuzvidaidze vaindi vedu vari pano apa vave vanotsigira mwana ari pano vitari mwana uyu ndinokumbirai vemunomukwekwe ngatinamatei titi zvanga zviri pana dhewa zvigare pano titi isusu zvaigwenekwa nadhewa azvirove timutsigire timunamatire tonamatirawo dhewa chiti kwaaenda ikoko asati kanganwe aramba achiti yeuka tichamuyeuka peter imhuri yako munhu wese ari apa mukoma ihanzvadzi ihama vanhu vanokuda mwari ave nemi nguva yakanakisisayo kurumbidza kana tatsoredzaniswa pamso ngatimbire dhewa tose otinosangana kudenga neropa rajesu ona nokutenda kuna baba ticha tinotenda zvikuru Thank you.
Unamtenda uju. Sagueo, papá.
Matambudziko ekushayikirwa naJehwa. Surely nyika ino yese nepasi rino rose rarasikirwa nemuimbi nyanzvi mukuimba, nyanzvi mukuti varaidza, nyanzvi yesungura music. Chipo chekutenda, especially kana paine chita chevanhu chakazara kudai, ndinooneka ndiri mudiki pane kutenda basa ramakaita vanhu vese vari pano. Ndoda kutenda imese, ndoda kutenda ine minamato yenyu yamakazvipira kutenda Jehwa kuti ararame. Asi kana denga radedza, mindiro yedu nhango tikachema tiri papi, hapana zvatokwanisa kuita, but ngatichemei tiine tariro. Ndoda kutenda madoctors ese akaedza nepavanogona kuti Jehwa anga ari mupenyu, manurses ese, maaids ese, staff yepass and aids vese, zvipatara zvese zvine madoctors, paisvika Jehwa achitsvaga kubatsirwa, ndoda kuvatenda. Ndoda kutenda futi umwe chiremba wandaiona aitera kumashows aJehwa. Jehwa anga asiri munhu wokuti kana aneta kana arwara aibva pastage. Jehwa aibuda muchipatara sanhasi manheru aimona ari pastage. Anga ari munhu akashinga, anga ane munhu nechido chevanhu vake, anga aine munhu ane chido nemafans ake. Ndakutora mukana uno wokutenda vashamu nekugadzira funds yakatsvaga mari inova ndiyo yakasvaka kuti Jehwa asvike pari nguva inoyi. Jehwa anga akashinga. Ndoda kutenda Dr. Chimedza, vakamhanya mhanya mahofisi, vakamhanya mhanya kumabhangi, vakamhanya mhanya kwese kune vanhu vari panapa kuti tiwane mari yekuti Jehwa awane rubatsiro, nekuti awane kuenda kwaida kuti aende abatsirikane.
asi nyadenga vakati aiwa ndakutora muranda wangu pamuri muranda uyu